pakuti ndaitombosungirirwa kuba, ndaitombosungirirwa armed robbery, ndaitombosungirirwa fraud, ndaitombotumirwa kusungirwa kusecha vanhu. Even zvokumamiswa zvazvo isusu shata imamiswa ne7 million chaba. Saka kurohwa kumbadoko tisina chatatadza achievement kwatiri igrowa tichaizvo kuti takutorohwa tisina chatatadza zvekuti tokwanisa kutonoripota. Kumwa kwedu brongo it's an achievement because taitomborova hard drugs and by the grace of God next year kana kuti gore rino parinopera brongo iroro sasa torimwe. Manzisiza, that's why I'm always saying I'm proud of Chi. I'm proud of myself. Ku UK tiri kukuyenda. You can't stop the unstoppable. We get away with it because you can never understand it because you're always going through shit. The Lord doesn't elevate your life because the Lord doesn't like you. So such fana needs anyone wakapanezodzo. Why is it? Inini kuenda kwangu kujeri tora achievement because soro rinenge hari madzisa. Pombi inozvara pombi, pombi inozvara pombi. Makapetwa na Genius Praga, maizvita vakapenga mukapetwa ne Young Youth. Young Youth. Zvino rimwe rine richihonga zisoro rinenge hari yemadzisa wira riri kuse ndiri role model ya Genius Praga. Muri kurarama muhodhi yenyu. Iwe indika unoti uri role model ya Genius Praga pakudiwa wakanobheura beche kuna Genius Praga. Ukamanikidzira kuita nhumbu yemuzanganiswa yausingatozivi ndeya Praga here kana ndeyani. Akangokusiya zvakadaro achibva aenda kuna Nati Natasha ndo dzinonzi pombi dziadzi kwete zvekuda kuya uzotudzira kuti uri pombi makuswera muchihonga rimwe zibhinya rine zitsoro nemanzumba riri kulive vana vachichema nyararidzai vana bitterness muri kunetseka nei vazvero vari kuswera vachihonga palive rimwe riri kuseri ndiri role model yeHurlingi ndiri role model yeJunior Spraga Spraga anotochiva life yangu Spraga anoteerera mafanzi nemafollowers because ane career Anzi Spraga anoraramira ane career anonzwisisa kuti kutanzi Junior Spraga is because of vanhu nemafollowers nemafans kwete zvigunduru zvinenge imi mungazvinzwisiseri rimwe riri kuya nezisoro mazidzoro mazimombe mazibulldozer mazivana akafuta nemazisoro anenge manzuma kuita mazisoro ungati vakatakura dengu rekumbari makapetwa nyararidzai vana maiseka ritsi zvinomafanana 2 baby daddies no ring no marriage apo wakadhinda zita 2 marutsi forget about UK haukuuyi ndakakumirira ku UK uya kwira mudege uya ku UK kana wakapenga kausiko-performa ku Y2K tione then sati ndichiri ketile muroyo kukwadza na extension auyi ku UK marutsi gara ikoko muchibhema brongo nemadrugs muri ikoko kuZimbabwe kunoko sifune mbululu tina sifune ente nuka igwelesa gweva ine golo lencha amuyi kuno chembere ino yazviramba